tenge. Zvinofadza zvikuru kuva nemhuri yakadai. Makaita kuti ndisanyanya kufunga kumba nekuda kwokuti pese pandoenda mufunga wekuitawo misa yeShona. Ndoda kutenda Baba Macharaga maona vangozodai. Baba Macharaga community yavari kugara maredemptorist in Q vane ordination na 3 p.m. ndosaka mamuchiona ndanchiti kana takati 1 haisi 1 yekumusha i1 yekuno ini ndava kuno saka mukanditi na 2 ndotedzera 2 yekuno kana tava kumba mukanditi 1 yekumba toitawo zvekumba saka inini ndava muno mukaziva ndikati tinosangana na 2 program inotanga na 2 handeti ndokuti zvifambe nekuda kwokuti vazhinji vedu vari kunoku tinomhanyisana nezvakawanda. Tinogona kunge tine shift, tinogona kunge tatopindawo mushift yemwe munhu anga achida kungoshingirirawo kuti avepo. Saka ngatiedzei kubata nguva. Ndiri ipapo ndoda kutenda Baba Macharaga. He has been a brother. Vanga vari shamwari yangu, takazivana tiri kuSimon Peter. Tisati tatombonopigira. Tikatomboenda kuShurugwi kwatakaenda uko kuSimon Peter. Tikazobvako mumwe nemumwe akaenda kwaakaenda, tikazodhumana kutheology kuHarare. Tikati mumwe nemumwe aita yake aiki. Kwakuzodhumana futi kuno kuSem College kwandaidzidza ndakasangana nawo kulibrary ndikati vhesi ndoiziva. Ndoda kuvatenda zvikuru Father Macharaga kuti he has been a friend. Ende ndikakuudzai kuti mozovapawo mari yekuzonotenga mamwe mabhuku. Vandisiyira mabhuku avo ese eShona. Even iri vatoziya kutodai ndandopuwa. Saka movatsigirawo pavanodzokera kumba vanotenga mamwe. Ndokunonzi kugarisana nevamwe zvakanaka. Dei ndandisiri shamwari yakanaka aingoti handina mabhuku handina mabhuku asi andisiyira yese chero yekuverenga pakati pevhiki maweekday aya zvidzidzo zvese volume 1 nevolume 2. Such a friend is a good friend. Ndoda kuzotendawo vamwe vauya munomu. We have a community from Marriage Encounter. I'd like to say thank you so much for supporting us. It's very good and warming to see you present. Though I was speaking in tongues, but the language of Lited speaks for itself. You were following so well. Thank you so much and may God bless you. First we want to thank our newest member in the priesthood of Jesus Christ here in Sale Diocese, Baba Nesuro Saint Reverend Masvosva, Baba Masvosva. Saka tingavatende nemupiri wemisa wavatitira. We also want to thank the co-celebrant, Father Edwin, for helping with the Mass. Okay, we also thank Father Edwin. And as Father said, we want to thank our friends from the Marriage Encounter. I can see familiar faces there. Thanks, guys, for coming to his first Shona Mass. And by doing that, you recruited yourselves into the Shona, Zimbabwe Shona Catholic. Chechipiri toda kutenda mose nimauya nesuro pane vamwe vatati nawo kuugadzo wababa Masvosva
takapongorerwa Mwari vakaita chishamiso, Mwari vakaita zvamakanga vatuma vanhu vekwaya kuti vanoita kugadza vakaita, and takaona bishop nechikwata chavo vachipinda mumasi, they didn't know what hit them. Vakapinda vachishamisika kuti chii chiri kuitika pano. There was so much noise, there was so much singing, there was so much dancing, and he was just taken aback, and throughout mass waiona kuti vanhu vari kushamisika nezvikira. So thank you for allowing the Holy Spirit to use you to sing for him, to dance for him, to do whatever it is that you are supposed to do in his kingdom. Baba vataura vakati he needs us, yeah? But we need him in a different way. Saka isu baba vacharaga vataura kuti isu tinoita zvedu, let's do our part as the sheep, and he will do his part as the person that's been chosen by Jesus Christ as the priest. Naiga? Okay, before so a couple of announcements. We asked the Zim Catholic people to bring a pledge, something to share. So please, after the final, after processing out of the church, if you could go into the hall, we'll share whatever little that people have brought. And if you've left yours in the car, please, as soon as you get out of here, and I will not Torah, and then let's meet there and share. Secondly, Father was ordained yesterday. So he has, whenever they ordained, they were given the gift of first blessings. So there were people that were at sale yesterday that received their first blessings. You already have. There's no second blessing, okay? So all those that did not get the first blessing, and the people that came here this morning who did not attend sale yesterday, if you could please, after Father gives us the final blessing, please come in your families and get his first blessings, and then we process out. Clear? Okay. My name. I'm sorry. Shapets when Yakawanda. Dasukanye clinic, the committees were Shaizo, na Father Janesh, ne committee pano, Tilikuze ish. Tabuda Muno, Tinokumbro Vascana, 6 kana 8. Mukabuda Panzim for Shona to report first spray, Nature reported blue and white. She would have known who is Abuda. Son of Taylor.